but uine mhuri yakadaro zvinhu zvakarongeka nokuti vana 6 vakomana 3 vasikana 3 vese vakaroora nekuroorwa kuti kuti zvinhu zvoita sei zviri kufamba zvakanaka zvadaro mhuri yeZimbabwe vana vese varipo 6 kuenda nokudzoka kuroora nekudzinga vakadzi pavana 6 apa vese vaita vana vavo vanokona kuita varipo 6 vaita vana vanokona kuita 15 pa 15 vana vakaberekwa nevana sika nevana komana vese kuvasanganisa apa anobva afa nematambudziko basa bell 15 vana komana ava nevana sikana ndokugara pasi hapana pa kwatiri kuenda hapana chasara ndechekuti isusu pachedu takutozopindirwa isusu nokuti tikagara tisina vana nokuti vese ivo vakutosvika kuzara vanoti ivo vari kunzi izvo kana pasina unofanira kufa sevana ava muchapindirwa imi pachenyu ndimuri kufa mashoko aya akataurwa nemubatsiri mukufamba kwavanga kuita manje okay saka toita sei mukomana anove ndiye pavana vese ava akaita mwana 1 chete achibafa akatogara kuroora achadu kuroora ndiye akambokwanisa kuenda kunze kwenyika achibva adzoka iko zvino zvaari kushanda ari murume akati vakomana ka ini ndakatowana mukadzi wokuroora zvese mari ndakarongedza but ndiri kutya ngatimbotanga ita famba ndo pavakafamba vafamba manje iye vamwe vake vakangoti kufamba kuita akuina basa akuna zvokuri kushanda iye achibva famba ega afamba ega achibva anzi shamari rega tikuudze kuroora ungaroora but mukadzi wako achaenda nenyaya yekufirwa nevana hakuna munhu asingarwadziwe asi nyaya icharwadza ndiye kuti iwe uchatozoona kuti ari kukonzera kuti vana vafe ndiani saidi rako ndiro rakaoma nokuti ari kuuraya vana ava ihama dzekwako murume iwewe mukadzi achaenda nekurwadziwa saka kuti ushandirwe tinogona kukushandira asi pane zvichaitika kumberi zvinogona kukonzeresa zvikanzi kudini nemwana mukadzi ndokuti ndoda inini kuti murume achiti kumukadzi geseregereka azviiti nokuti patobudisa kunzi kuri kukonzeresa kumusha kwako right ukaramba kureva kuti uri kuvachengetedza kuti ngavarambe vachiuraya ndokubva afamba ndobvatora mukadzi aunza mukadzi amai vake kana panopembererwa munhu chaipo vaishevedzera kuti andiuye mainya kubereka andiuyi ndobvatora mukadzi awaisa pamba aisa pamba akaramba kuti mukadzi wake aende kumba kwamai vake kunoita kumwenga akatozoudza mai vake kuti mama ndine mukadzi wandiri kugara naye ndakatoendesa mari sorry nyaya yekubasa tasingaonani sikanzi ndakazviziva kuti ndauno mukadzi waroora kuti waroora wo ndobva agara nemukadzi mukadzi ndokomutora ndokuenda naye kubasa angasikati kuenda kumusha naye ndogara naye kubasa agara nemukadzi kubasa ndobva anzi nemubatsiri nyaya iripo tiri kuzama kuda kuchengetedza iwewe nemukadzi wako nemwana wauchaita mukadzi uya ane pamuviri but inini pachangu ndoda kukupa munhu wandinoshanda naye inini kwandinenge ndichishandira achateka kugara pamba pako pa9 months kana tsakwana okay munhu iyeye ndiye achange achiona kuti mudzimai wako pambatsiri munhu wandichatuma inini nokuti ndiri kuona kuti akateverwa ende zvinhu izvo zvinototanga munhu aine pamuviri panoita mukadzi wako pamuviri munhu ari kuita zvinhu izvi anenge akutoziva kuti uyu munhu ave ende pavakadzi venyu vese hapana tsoka isina kutorwa nemunhu ari konzera asi munhu aikonzera zvinhu izvi ndaamai wefemiri ishi amai vevana so kutorwa kwakatiwa mukadzi uyu achigara kudhorobha yange iri nyaya yekuti ngagare basa asawanikwe paanotsika asi amai pa7 months vakakwanisa kufamba vakwira bhazi vakaenda kuishanda mwana amai vachidzika bhazi kuti vazika vakaonera mwana wavo kuti mwana ndauya ndine zvandikuda zvekuhodhahodha zvekuisa pamusika pangu murume achibva afonera mukadzi wake kuti ndiri kukumbira kuti ubve ipapo enda kumba kwanhengi bhuru wako nokuti ndiri kuya nani namai asi hana kuudza ndiri kuya namai akangoti enda ikoko pane zviri kuitika ndobva asvika kumba amai vachisvika kumbako vachiona muroora asiko amai vakachema kuti urandidzokere ndisina kuona muroora ende ndatokwira bhazi kuendeka kuno muroora zvikanzi muroora akatofamba ane kwaakaenda ndakasvika zoti muri kuya amai zvikanzi alright amai ndikuda 2 days vari pamba pane mwanakomana
kusvikira vadzokera chavaimirira kuti muroora adzoke. zvadarika kudaro amai vachienda muroora achidzoka. Amai vari pamba kudaro vanga vachirariswa anga nerumu mbiri mekubikira nemubedroom. Achienda kubasa achidzoka akasvika achiona kuti dhoo rake ranga chizama kutoiswa simbi yemubedroom da kuti rivhurwe, asi ratidza kuti harina kuvhurika. Svikanzi alright, right, mukadzi weyo asvika panguva manje kuti auda kunopona, ndobva apiwa zvaakapiwa. Svikanzi right, zvandoda kuti ndiite panapa ndezvekuti inini kana mwana azvarwa haafaniri kubatwa neumwe munhu, kunyange baba vemwana usabate mwana. Kana kuri kuhospital ndaikumbira kuti musaenda, nokuti miko yandida kuisa pano haibude, nokuti kana mwana aenda kuhospital achagamuchidzwa maoko akawanda. Asi isusu aita sei agamuchirwa nemaoko akawanda. Panongotanga mwana kuti akurwadziwa mudzimai wako, ndinoda kuti ushedze mai vako. Kana kutora mukadzi wachona yeye wabva muendesa kwaamai kuti mwana akurwara mai, ndimi munhu mukuru, toita sei? Asi kana maendesa ikoko ngapave nenyamukuta achabatsira mwana, kwete kuti iwe venyamukuta. Chatiri kuda pana amai vako ndechekuti mwana paachaponwa munhu asiri nyamukuta achatanga kubata mwana uyu ngave amai. Okay, ndobva aita zvekudana zvikanzi kuti waende ikoko hazviti, regai ndidane mai kuno. Muzuva rangotanga kurwara mukadzi achiendeswa kuhospital ndobva adana mai uyai kunoko. Ndakuudza mudzimai vangu nekuti paiterwa nyaya yekunzi anogona kuita operation, gona kuita siza chii wati. Saka imimi mama ndimi mama vangu, garai padhuze. But kugariswa kwakaitwa padhuze kapaka ainzi ari kushandirwa ari kupi amboenda kwasisi wake, but mai vari pamba kunzvenga kwainzvika kuti paanotsike malese vasasangana. Amai vakazoita zvokuti chiedzwa kumba kwanyamukuta kuti pamba pemwana uyu kunzi mama mwana kwanga achidzoka abva tanga kurwadziwa, saka apinde pamba pari kuita sei vari kubatsirwa. Chienda ipapo nguva yake enda ipapo mwana angatoita sei atozvarwa. Amai achinzi mai pindai munomu, nyamukuta achibva aita zvakaita ndobva ngosimudza mwana ndobva gamuchidza sei ambaine ndobva gamuchidzwa mwana. Mai vakapururudza vakabata kamwanda vakakaita sei vakakatsvoda vakakakisa zvikanzi alright. Ndobvapo amai vari imomo kuti vabude mumba imomo vakatobatwa ruoko vanga vasisaona. Vaenda panze, vachingobuda panze kubva mune mwana amai vakuona. Ndo nyaya yaitika iyi, ndo nyaya yaitika. Svikanzi right, nyaya iripo ndekuda iso mwana uyu muchigara naye imimi amai vemwana garai naye, toda kuti mupe izvi neizvi. Asi kana mwana akudarika 2 weeks itai kuti amai vasadzokere, ngavarambe varipo. Kana mwana akusvika kuma 2 weeks zvokuti aninga kutombokwanisa kana kuti akutombobatwa maoko, achamwiswa akarariswa, akutombobata maoko, mugamuchidzire zvakare chi amai. So muroora akamodzi unofanira kuti ungoita sekubuda. Yanjuri tipi yakadito kuti iwewo murume waenda kubasa, mwana uyu hafaniri kubuda panze siri nenyaya dzemhepo, mwana mudikika. Muroora paachasivira amai vako mwana achibuda panze, iwe uri kuzikana kuenda kubasa, tinoda kuti umbomire kana pawindo umboona. Muroora achibva buda panze akati mama ndoda kumborasha dzimwe hembe dzemwana, saka inini chisare makabata mai mwana enda anotosiya kabatiswa kamwana kangotanga kushema kakarara. Abuda panze murume ari pawindo ndokuona amai awanyawa kuenda kunobudisa mwana, ndobva aita sei ndobva vampa zamu vakaratidza singe kuvhunduka, ndobva vamupisa pazamu, ndobva vamurarisa pasi. Vamurarisa pasi ndokuenda panze kunomira padhoo kuti asachi muroora. Vachibvaona muroora atori kumugodhi ari kuita basa rake, ari kutobvisa mvura mumugodhi, ndobva vadzokera pepe ndokutora mwana uyoyu amwene ava ndokubvisa vari mumba imomo, ndokukotama ndokubvisa chipfeko chavo chemukati, ndokuita singa vari kupukuta kumasoko kwemwana. Ndobva vapfeka futi nguva iyoyo vachibva enda padhoo vakamira, ndobva muroora akuuya, ndobva vatora mwana ndobva vamuisa pazamu futi pazamu. Andika zokuti vamupazamu zisambuyaka vamupazamu achingopinda muroora, mai vataka kuchema maiwe mwana mukoma KB mudiki ane 2 weeks ahana mazino,
amai vari kuchema kuti ndakarumwa nemwana pamunyatso zamo. Amai murora kuti aite senga mudhonza mwana ane 2 weeks unomudhonza sei. Ivo vari busy voda kubvisa mwana pazamo chiti ndakarumwa. So murora kuti mwana uyu hana mazino angarumwa munhu. Murume ari pahwindo arikuita sei? ari kuona kusvikira vaita zvokubvisa vachibvisa munyatso uyu pamwana uyu vachibvisa mwana pamunyatso ndokusaka amai kubuda ropa kuita kuvhinza ropa ende chokwadi chakaratidza kuti pamurume wemwana pakadosara pachiratidza kuti pasara kapisiki kemunyatso. Murume ndokutiza achibva pai achibva pamba akazoita zvekutofonerwa nemurume angasiko kure nemukadzi kuti uyai kunokumba kwaiti soko kamira soso. Murume achibva so pakauya murume akaita sekunonzi munhu ari kutobva kwavo ndokutsvaga mota ndokutakura mai ndokuendeswa kuhospital. Vachingosvika kuhospital ndiye Sara ndobva vafa. Kutaura kuno kwata unyoro huno amai vakaenda sei vakashayika. Inzwai mhuri yeZimbabwe kuri kuenda nyaya amai avafa kwashevedzwa hama dzavo. Ko isu ndinongonzwa kurara kwehama yedu chii chakaitika. Mwana anenge akutotyika kuti nditaure kudza hama dzana amai kuti mwana wangu ane 2 weeks ndiye akaruma gogo vakadamuka munyatso kusvika pakuenda kuchipatara kusvikira ataura kuti ndo zvakaitika. But honai mwana sokandirana nehama dzekwamai vake haungabereke chikwambo chinouraya amai vako hama yedu. Hazviite hatisi kuviga munhu. So mukomana uyu zvinhu zvake anganazvo ndiye mukomana wekumboenda kunze kwenyika akambodzoka ndobva abvisa mari inokwenda kuita iwe $6,800 US yaiendera nezvanga zvitaurwa ipapo kuti kwase kuviga munhu. Ndobva aita sei? Ndobva aenda kuno abhadhara munhu achibva aenda kumakuva achibva avigwa. Avigwa mangwana makuseni nguva iya yekuti zvo vanhu vari kunzi handei tonoona musha kuti kwatakavigwa kakaita sei. Vari kusvika kuseni mukoma KB muvillage masabhuku vasati vasvika ikoko nokuti amai vakavigwa mumunda vasati vasvika mumu vakasangana nekatsoko parodi tsoko katsoko kamanya ako mumuti ako makwenzi kabva karowa pasi vachinosvika paguva vapfugama kuti vanoomberera nokutaura nditika vanhu vakatarisa pasi vachingoti pepe kusumudza maziso vari kuona shumba iri pamusoro peguva. Vanhu vakanga vaenda kuguva vanokuona kuti ivo 17 veukama wemukomana wesevana veukama kwamai vake veukama kwababa vake vaenda kuguva 7 vakakuvara vese vanhu vachizama kutiza vapedza kudaro vanhu vakuvara shumba kandigenda ichawanika pamusoro peguva pachibva paonekwa pasiwa chimbuzi chinotoratidza kuti chichangobva kuitwa izvozvo asi chimbuzi chakasara pachi ndechemunhu. Ipo panga paine shumba yaenda kupe aichaonekwi. Vanhu vachizama kutiza machikuwara makumbo zvokutoiswa maplasta. Wonde zvazoitika vanhu chiende munoona hapasina shumba zvokwadi vamwe vakutodzi vanga vasipa kuti wone zvakazoitika apa ndopanga pane shumba apa tambosanga netsoko vanhu vatokuwara ava vanga vachizama kutiza but handi muno pamusoro peguva patori nechimbuzi. Pachipanga pakagara shumba pepe pane chimbuzi chiri kutofungaira nguva iyo kutoratidza kuti chichangobva kuita asi chimbuzi vanhu veZimbabwe munonyatsoziva kuti iyi tsoko yaitirwa apa iyi mbudzi yaitira apa iyi mombe iyi iri dhonge vanonyatsoona kuti uyu munhu uyu hapasina shumba. So kutaura kune kuti vapedza kudzokera kuya pakazoita munhu 1 weukama hwekwaamai ava achiti muzukuru hongu wabhadhara mari yekuti zvaitika kuti zviri kubuda pachina kuti amai vafa nei inyaya yekuti varumwa nemwana wako. Asi zvazoitika kuguva kuizvi muzukuru tinenge takawanda iniwo saizi rangu andionese kuti une mhosva nokuti mwana wedu chaiye taimuziva zvaitika kuguva izvi tiri kutoziva kuti kwese kwatinofamba mwana wedu anonzi nechikara cheshumba chiri mumba. Iye mukadzi wokufa uyu. Saka apa kubhadharaka inyaya yekuti handisi 1 paukama takawanda ende chaonekwa nemaziso ndechekuti amai vafa neronda rekuti wavatakura vachirumwa nemwana wako but ndizvo iri kuti mwana wako iwewe asina mazino ane 2 weeks abarwa angaruma munhu nemunyatso kusvika pakufa.
vari vega vamwe vacho avanesha vakakomenda nekuti yangu kuti mwana ndobva daro saka kutaura kune kwatida mhuri yezimbabwe muvillage inogara mai ava padhuze nepamba apa nanhasi vanhu vari kumhanya nokutya kwanzi kungoita manheru chete vari kusangana chinhu chinoratidza kuti iyi shumba iyi vanhu votiza vakangotiza chete shumba ichawanikwi yonyangarika yobva yangarika tisapiye bhowera 07 hai saka hama dzamai idzo dzokubhadharisaka muzukuru uyu right mwana uyu kuti ndiwe une chekuita nani nekufa kwehama yedu vari kuti kudini ivo vari kutarisana voga kuti hapana ivo pachavo kutoungana vagare vane matare ava vakanga vari tukani kumashure vachiziva nyaya yani yaamai ava kutori nenyaya dzakawanda kumashure dzakaitikawo dzakanangana namai ava ende vakatozvitaura voga vachitizo pano hapabatwe mwana vanetsana nomwe mwanasikana vachiti panapa hapabatwe nemwana hapabatwe mwana panapa munobata mwana imimi vandakazvara mori washoma here pati vamwe vana ndivo vakuwasha iye mwana akonzeresa rufu rwagogo mwanayi mwana mukomana ndiye akaruma gogo zamu ende baba vake futi mwana mukomana ya pakaipa ibhoera ndoziva kuti makachibata chimuti 07 tibate pawhatsapp platform yedu 0713938538 0713938538 mukomana mataura kuti pakaona zvese zvichiitika kusanganisira amai vake vachiyamwisa mwana wake muzukuru uyu kusvikira vabvisa chipfeko chemukati vachimupukuta kusvikira vazorumwa akatiza akaenda here akadzokera here kumubatsiri akanomudza kuti ndo zvakaitika ndo pakasaka kutobudisa masviko ekuti kumudzimai wakaita kanga ndatoudzwa zvese kuti pane zvichaitika asi nyaya yanga akavanzirwa ndiye kuti wakasimba here chikonzero munhu ari kuita zvinhu izvi ndiwo padhuze achichiona kuti achienderera mberi but mukomana nekuse kwavaifamba aitoziva kuti zvinhu izvi ndiani ndamai vake saka zvose zvaitika izvi aitozviziva but akakachiziva kuti wanze munhu ari kuita zvinhu izvi haasi kurarama anotopafa ya chakanyanya kanyemba nabhozho tiwo vanhu vasatonga vega okay chimbomirai zvakutumira kama messages tumirai message 1 kanyemba nabhozho mubatsiri wokumapinga akushandidzana nemukuru wenharaunda uyu kubira vanhu right vanoda shamu ine munyu ndemutsoka mai charumare Vits Agwero mai OD right pamwe cheteka na Emily Emily Park my princess Ndindi Phiri ewodadziva baba atipa Brian Charomari mbuya ene kuchemundi Chabeta Peter Zulu Tsaona makuru wani vatende vezayoja pa Antioch region ndinozi the radio supervisor Moses Charomari Moses Longman Charomari ndiri kumakonde kuchinoi kuriseko kumakonde kuchinoi nditendereka muri yeZimbabwe timbonzwa mashoko ari kubva ku the original Harvey Tile.